Tine mukomana anonzi Gift Mashava. Mukomana uyu ndofunga ari makuseni ndichitoitawo basa rangu randaitoitawo ndiri musango. Ndakabva ndanzwa kuti pane vana varepwa vabatwa apa asi havana kuzorepwa. Akabata vana vachida kutovarepa. Saka ndobva amukundikana nekuti pakabva svika umwe munhu ndobva atiza. Saka ini ndazoenda kumba ndichisvika kumba ndopa ndiri kunzwa mwana in fact ndanatovata ndiri mumba dziri kumapasi 1. Ndipo ndakanzwa vana kuchema kurukona kuvana vari kuchemei kuna angu. Pakati regendi mai ndinoona pamwe pane kamwana pane vafana vanga chidigiti. Pamwe panogona paita 1 mwana adi awira mvura. Regendi mai ndinoona. Saka pandakamhanya kuna angu akandikusangana nemwana akabata makotsi achichema. Kochi zvikanzi ndarepwa. Parepo ko munhu anafamba sevanza akona apa akati takapinda muchibage umu. Ndofunga kuva baba pangu inini kusvika pacho pazvakaitikira pana about 500 to 600 meters sati panakabva ndamhanya. Saka ndichingonoti yamburukova ndichiti pinde ndanopinda muchibage ndipo ndakaona anenge munhu uyu ariko uyo asi aifamba achiita zvekuita sekuti akakotama so achinyahwaira so. Ndipo akati blazi munhu uyu ariko ndipo ndadzoka muroad ndokufamba tichienda uko asi anga atapfeka anga akapfeka chimwe chimaski chakaita kunge ndichembada kuti waitoto ukatomuona unogona kuti pamwe ishumba kana kuti mbada meni like because aizvivhara kufesi kudai nemusoro resesi saka anga asingatooneki asi tichaikwanisa kuona chekuti munhu anga asina kudi anga asina kupfeka akapfeka pendre white. Saka pa moment yaifamba achidai so isinobva dadi tamukrosera ndobva asvika ndobva anogara muchisango so ndobva takudi paakanopfeka short. Saka moment yaifeka short aimuona kuti uyu arikupfeka short akupfeka hembe ndobva takudi kusumudzira ndofunga akasumudzira pamwe ngatingoti zvekuma 50 meters achitanga kuda kudi kusimuka kuda kuti ngoda kutiza ndobva tamudyara ndobva tati naye takazonobatira ndofunga pamwe patakamubatira pamwe pa 100 kana 200 meters patakamubatira isusu. Saka tamubata choka takamurova hatisi kunyepa akumurova takamurova kozi ini ndakatokuvara chipimo changu chakatokuvara nekutodi saka mufesi uyu hatizonoza dimwe yarudzi asi mushure mazvo tamusunga taya naye kuno kuti ndamuroad mai taa 3 inini nevamwe medhem vanga tinawo mupurisa takumubvunzisa akandipindura mhinduro yekuti unoza chii zvinhu zvanga zvichiitika zvanga zvichiitika nenyaya yekuti ndine kun'anga kwandakaenda kwamutare ndichida kuti ndisimudzirwe pabasa rangu. Saka muda kusimudzirwa basa rangu ndakanzi ndinofanira kurara nevana vechidiki ndichitora mabhurugwa avo. Saka mabhurugwa aya kureva kuti ndinomashandisa pakupukuta ndakamapukutisa nditika urume uya ndo ndichazonoshandisa uko kurati basa rangu rakudi rasimba ndakusimudzirwa pabasa. Mukomana uyu zvechokwadi anga ariwe munhu aitomboshanda pamurungu panonzi pamagedhi ndipo aitomboshanda akatanga ari gadhi akapesera kuita zvekudrive akatomborumwa nzeve zvokuti makatadza nzeve yake side iri yakarumwa nembwa aita zvekugadha. Saka akatomborora pa next pangu munhu aida torepa kamwana kaida kutorepa kamwana katano vake mukadzi waye vakarora wokutanga ndo kamwana kaida kurepa asi wakazorepa anga ari muzukuru haana zokwanisa zobata kamwana kapi akazorepa muzukuru wacho. Saka munhu wekumaarea wataingomuzivawo kumuona kumaareas kwedu asi apa aita anzi anga kugara muno muchinoyi. Saka pavana vangani vakakwanisa kubata? In fact ngatingoti i3 just suppose 2 akaita maattempted haana kuzokwanisa kuzodi zosvika paaida kusvika asi wokupedzisira wechi3 ndo akazorepa. Tikatombomubvunza kuti ko mabhurugwa auinayo mubhegi because mubhegi make mamune 3 mabhurugwa. Rechi4 ndo ranga akapfeka riri rechikadzi riri white rine malesi ndo ranga akapfeka. Saka kumubvunza kuti mabhurugwa aya ndeana aiti ndiye mukadzi wangu. Saka mukadzi wacho achizouya kuno kukoti musi wechitatu last week akabva azviramba akati mabhurugwa handimadi haasi angu munhu uyu ndaitogara naye asi akatondibirawo bhethri rangu nechitupa changu nebhebi kadhi remwana wangu. Saka ndinozvitsvagawo ndandozonzwawo panapa kuti ndo zvakadi anazvo mbegi asi mabhurugwa amukuti anozvava haasi angu handizivi takamaona kupi. Ndobva ndabvunza kuti saka mamuchiri pamwe chete kanzi aiwa nemunhu kuti handatosiyana chikonzero kanzi munhu wekuti takangonetsanawo ndobva tatosiyana tatova nenguva tadi tasiyana. Saka ini handizomboza tanga chigara kopiwo kutomuonawo panapa nhasi. Ini ndinogara kumanyamba Saka vana vangu vane kuchikoro kwa vari kuenda kumaleseni vachienda kuchikoro kuya kuya
ndofunga kumba vanobva kuma past 5 vayambuka rukova rwanoyambuka kumberi kwavo kwairatidza kuti kunga kuine vanhu vanava vachifamba siyo vana kuzati kumberi kune vanhu noti iholideyo hakuna vana vakawanda vari kuenda kuchikoro kumaleseni kwavari kuenda saka vari murodhi vachienda mudiki uyu anoti akanzwa kuda kuenda kutoilet ndobva kuna sisi vake ndibatiro bhegi ndobva aenda kunozvibatsira paakaenda anozvibatsira achidzoka ari paopposite pekuti akuda kutopinda murodhi amanye kuna sisi vake akabva aona sechinhu iyo rati vakaona sechinhu nokuti ane jira raanopfeka munhu raanopfeka rakaita mavara emhuka aine pendi ndoraanopfeka chete rechikadzi anenge ari neked akadaro saka ndofunga panguva yaanokotama chijira che chine shepa yaita kunge mhuka kana kumeso kwacho patakachiratidzwawo zvachiri inenge yatova mhuka yekuti usingazvifungire pakati pesango unototiza saka musikana mukuru paakanzi nemudiki ndiwe hona uye achicheuka uyu akabva amhanyira vanhu vanga vari kumberi vaiona vari kumberi vaiva achifungidzira kuti ishumba akamhanya chinosvikowira mumakumbo evanhu vaitomualaska vaitsvaga huni vamwe vaifamba achitoti kumashure kune shumba pamwe munini wangu abatwa neshumba anoti yaiti ishumba izvi ijira rere rakagadzira chinhu chake chekuti ishumba chinhu chake anacho chiri kotuku chijira chacho ichocho saka paakamubvundutsira uyo achinyepedzera kumhanyisa mukuru ndofunga aida kuti paite wei akabva adzokera mudiki ndobva atanga kumhanyisa mudiki saka ndaenda vati bhutsu yaunofarira kupfeka inoshupa pakufamba bhutsu ukasangana neemergency tichitova kukurura zvipanex zvinoti zvokubhinyiwa kwevana munzvimbo yebanyamba iyo zvakurumbira asi ari kuzvisimudzira musoro hapana pandiro nevana vakatoti kuti nevamwe mai vanogara kudivi remwana akarepwa vakachekwa chekwa maoko esa asi zviri kuti vanhu vape rubatsiro rwokuti kana kuti panoda kuti pavakwe dzimba here zisango iroro nokuti ndokwatokwirira makombi ndokunoenda vana kuchikoro nzvimbo yatogara hakuna chikoro chinongori paalaska ipapo saka inzvimbo yavanotozira ine zisango rokuti runoitika zvese zvaunoda iwe uri free kana pasina ari kukuona vanotonyatso kutoongorora kuti apa hapana nenguva dzavo saka izvo sekuti nzvimbo yedu tinoiziva inotori nemabhinya acho iwayo ndaiti kune vana vangu pfekai matrauzi baba vaiti matrauzi anopfekwa nemahuri ndati kuchikoro koda matrauzi ti kuchikoro kuva vari kuenda usiku kukutonhora ndiye mwari iyeye tabva ipapo vana ye vari kufamba vari kuenda anzi apa akangoti hona uyu mukuru achitiza mudiki achidzoka nenyaya yebhutsu yaya ndaenda mbomuti dai usingapfeke bhutsu iyi inopina ukasangana emergency ichakushupa kubvisa kunge ndaine mushonga muga mwana yakatanga kumhanya achidzoka kuna angwa kurukova munhu wewe achimutevera anependi rake rewaiti noti paakazokumurwa hendi vanhu vakuda kuona kuti ndizvo here vakaona shuwa pendi rewaiti ndora akapfeka rataurwa nemwana chinhu chembada chiye chakazonzi ngachiuye kukoti chakazonongwa nevamwe vakazosvikonunura mwana aitorepwa uyu mudiki nokuti wangu haana kuzorepwa wangu akati akatsitsirirwa kudaro pana baba wavo vaitofambawo murodhiwo vaendewo kuchinhoi vachinda nokwira makombi kualaska ndo vakaona bhinya rera vakati hiwo uri kuitei nemwana ende vari kuti vachiri kurukova mwana aizhamba taifungwa kuti imbudzi tainzwa ngembudzi mwana achichema achishedzera achichema achishedzera saka pavakadzima foni vakazonoti saundi imunhu anzi munhu kune zviri kuitika ndopo vakamhanya nemukadzi wavo baba vaye vari murodhi ndokutoona pari kutorwisana uyu mwana nenyaya yetrauzi riyariya aiva radhonzwa zvinoraiswa kuzasi kunoti zviri kunzi baba vaye vakazongosvikomukwiridzira bhurugwa vachimupfekedza mabhurugwa angatopiswa trauzi avanopfeke zvino anobata kuzasi saka ronetsa kuti ribve rese iye aida kuzama kuribvisa rese nokuti ari kutsanangura zvinhu zvakazonyandurwa kuti mushonga wangu unoshanda ndakabvisa pendi rake kuitira inini kana ndakunzi ndakuda kuita zvinhu zvangu ndofunga ndikoko vanoti kuprodusa kwacho anopukuta nependi riyariya ndiwo mushonga wacho kushanda kwawoenda nawo kwaunozodi kwaunozonoshandiswa ikoko saka achinyandanirwa mapendi ayaya vanhu vamubata iye asati anyandanirwa mapendi akaonekwa aine pendi akurepa mumwe waakazorepa yakazobati mubati kamwana kadiki akatanga kamwana kane makore mangani kane 7 saka kamwana kai panguva yakakabata hembe kudaiwo vachida kukadhonza senzi kamwana kai kakabva kati tudzunu muhembe muyami ndokutiza sisi vaida kununurira munin'ina ndobva vabatwa sisi ndobva vakano wakazipa kuti varepewo noti vaiva kurwisa kurova uyu bhinya ratorora tiruda zvekurepa ende anga asina kupfeka anongofamba asina kupfeka ine pendi rake iroro ndoraiva inaro zuva iroro ndobva vanhu vakanzwa noizi yekuchema kwevana vaiva vakabva vafambisa futi ndobva vasvika paya vasvika vakabva vamonana kupfeka munhu yakuhwanda zvaasina kupfeka vakati ndiye uye mwana yashedza ndobva vamumhanyisa ndobvasvika vamubati ndobva vamurova saka vanga vaine ngoro yavo vai vatenda kuhuni pavakaratidza kuti vanga vaenda kuhuni tatinazozvibvunza asi ndiko kwatinowana huni ndobva vamubata vakabva vamurova vakamisa mungoro vakaiva vakamubatirana isu vakutonata kudzokera vachiti bhinya tarishaiwa asi pane munhu angatotaura kuti pane munhu wataona
anga asina kupfeka kumusoro, anga chitanga ari kuhwanda hwanda. Vana vechikoro futi vekumanyamba ikoko vakatodzokera murodhi vakutya munhu iyeye. Havana kusvika kuchikoro dhei iroro musi wa16 iwoyo, 16 April. Havana kusvika kuchikoro vanhu. Vakadzoka vana hobho vachitya munhu. Anga abva kubata wangu ndobva akuhwandira vamwe apa, vamwe ndobva vamuona. Paakazenga akuda kutobata uyu kamwana akazobata sisi vachona. Ndipo akabva abatwa nevanhu vaive nengoro. Ndobva vamurova. Isusu takuuya vakati bhinyara muri kutsvaka tazoribata. Noti nhau tanga tanguri tainzwa muno masi kuti tizive kuti zvafamba sei tazomubata achirepa uyu. Ndobva tamurova. Tazomurova tikamuti hande unotora hembe dzako padziri. Ndokufamba ndokuenda kusaidi kurukova kwacho kwaangamboonekwa. Ndokwakanoonekwa akaviga sechero rake pachibhesi chake. Ndobva vaburisa musiti ndokuwana muine jini nechibhachi chiwekisutu. Ndobva muti kama nipfeka hembe. T-shirt yamheti vakava ndazobvunza t-shirt vaiwana pai. Nokuti aiva ari naked. Aine pendi chete rake rilesi rechikadzi. Ndobva vatanga kufamba naye. Saka taona kuti haasi kumbopfidza. Takutomutyira kuti munhu iyeyuyu ane sezvo aine mishonga yake yaakatobvunzwa achirohwa tati ndoya ndoshandisa, iyi ndoya ndozora panhengo yangu kuti ndiite basa chichi. Takutotya kuti anogona futi kubuditswa semunhu anoziva mishonga. Notataura kuti ndina sekuru vangu vari kundituma